chimwana ichi asisi kuwakodi yangu manje ndoita sei vakomana amadiri kutemira panditeme ndakamudzwa ndiri kuuya munhu asi kuonekera finish chimwana uya panoka uya pano musikana yes uribo unonzi ani kuyo unozitandi unogara murai nhumo unosa padhini panogara musikana anonzi nenziso panembwaka ndokumbira kuti unosvika ipapo anongonorova gedhi womudana kana pakauya munhu mukuru unongomuti unoti ari dona shamwari yake musikana akamumirira ndokupawo chimari zhandi ishoma nokuti pane imbwa arimwedza kutowedzekwa mari chimanya mudanso unomudzwa ndakamumirira pachibridge ndakagara pano pachibridge nongoti uri kudiwa akafuti kana ari nenzi abuda uri kudiwa naslim asi kana ari munhu mukuru nokuti wakamirirwa neshamwari yako iri kuda bhuku orit kamwana kae katokurumidza kudana munhu pakuuya chimunhu nenzi nenzi yes orisei boko ndokumorosana yavati moroseo ne inarama sei vanhu usadaro manzi kuenda kurova kodhi ndokurova kodhi kasingaperi hausi kudavira kodhi yangu patindava sei kuchidaro ndambozvinzwa unozvinzwa baba vakatenga kaseti raura radenadikamugovi saka ngaita kuridza masifonu mari pamusoro kana kumbozvinzwa vakomana pati vanu noiza kuti munhu wako akatarike kumatuva rume unongogara wakateya kanzii kwaizokuti kwai baba vakatenga kaseti ramugovi volume hai chichi uchizva kuti muchinda wako ari kuuya unotoita mezi kadzogara wakateyawo kuti kodhi chichi handatozoti makamwana kanda kushaya kuti ndoita sei manje ndodzokera futi hapana kuti nesadaro nezi apa ndakataura vanhu kuti tinoda kuita kuindependence uye wakagadzira zvekuindependence enda uye vanhu iwo wakapfeka trouse munhu akuenda kutirena nyoka kudai vakomana basi handiti tinongoenda toenda kana kuti tiinde kuindependence toenda ndichozvaitiso bo ndanaro kutengera ranje yako kainzi surprise ndoita basa ndoziva ndofavorite yako ndomafarira zvisingaiti nofarira apo ndotuma bling akakune vamwe kuindependence usarasa bepa chero wakuzwa kwanongobadzoka ndakabata ndiriboinionse vakapfuura nenguva yika vekuma2000 zvichidzokera uko chichi pasati pava nemafoni halavhi yaigwadza vakomana mazuva aya hapana foni hapana whatsapp waifanira kutosvika uridza muridzo kana kuti wopinda pagedhi mai pagedhi pava asingapindiki kamadhara aairova mukore kauyo pakaipa ende waigona kuti umirira mahara futipakudzokera usina kuona munhu aiwa zvaigwadza but still toda kungoti happy independence kumhuri yezimbabwe happy independence kumafans edu ndimi makatikoshera kusvika pano patiri ndimi mukutigonera saka tinokumbirawo sapoti yenyu pakufollow up nepakusubscribe kana muri kuona muchitapirirwawo musakanganwa kana usina kusubscribe kana kufollowa kunohita button riya rekusubscribe kana kufollowa kutiwo tidi tigone kukura tichienderera mberi andikuona tozoda muchafunza kuti kunyaravizwa chokwadi chichi kunyaravizwa chokwadi iri kubuda this week isina maiju takaplaya pati yedu natakatoshutiwa maiju tikapedza zvasarira kumana anosunganidza mavhidhiyo kuti zvididi ndakava vachinetsana nemukuru zvokudaro mazuva aperawofast vachinzi kana musina kupedza hakuna anochaisa saka vakomana vari kudi vari kusunganidza ende pane imwe futi series yaenzwa inofanira kunge ichibudisiwa inonzi complicated affairs exactly inechibuda every tuesday saka makagadzirirwa zvakawanda nemakdom just follow subscribe muona kuti zviri kuuya mberi zvakawanda zvakadii
tinokutenda ine rutsigiro rwedu daita kutaura ine mazita tine matopfanza totoziya but tikataure uyo ane kuti ah mandisiya sai asi tinokoshesa rambai makatitsigira rambai makatisibisa tongoti happy independence rambai muri munyasha ande kune independence wangu